ZANU tofana kuziva kuti yakatsemuka pari zvinezvi. Kune maZANU PF akamira nana baba Geza nana baba Chiwenga. Kune maZANU PF akamira na Mnangagwa ari ega. Nana Kazembe na Ziyambi nevanhu vake. Kune opposition dzakawanda munyika, but vanotoziva kuti opposition chaiyo iri kuzikanwa ndi Nelson Chamisa. Pamwe chete nebato rake nemamembers ake nemasupporters ake. But maopposition ari munyika akawandisa stereke. Wewe kana wakupinza zita remunhu wani maakutaura zvokuti wakatumwa, wakarota hope, Chiwenga achinzi achatonga, Gudo Guru, Gudo Chichi, maakuisa maprofile yenyu muchiti wana gore regudo, Gudo Chinyichi, Gudo rinopfuta. Ndo zvandakatsanangura izvozvo. Anditi muri kupaonaka kuti mukatanga nyaya iyi yamaakutaura nhasi uno, munoona tina Comrade Traore. Comrade Traore havasi murakashi, havasi muwengi we revolution. Mukanyatsozvitarisa munyatsoona kuti Comrade Traore kumashure kuti aimboona ngemuwengi, but haasi muwengi we revolution. But munhu ane shungu yekuti nyika inake. Handiti muri kupaonaka, munhu ane shungu yekuti chiri chimire zvakanaka. But maonero anozoita wanhu pana Comrade Traore vanoona sokunge agent vakatumwa navachamisa kuti ndikambenere. Handiti muri kupaona manje. So nokuti iwo pachezvavo vanotonga vachiparidza shoko rokuti vanhu vatendeuke, vakurudzire kana kuti kusapota vachamisa vachiwenga. Handiti muri kupaona. Zvinova zvinhu zvokuti izvozvo ndo zvinotanga kukonzera confusion comrades. Isusu hatifaniri kuoma musoro tiri leaders. Kana kuti kunzi handinzarwo, kana kuti handidzurwe, kana kuti handidzorwe. Toita sokunge tine zvimwe zvinhu zvokuti kana ndikamiswa program yandaandinayo ndatoruziswa zvinhu zvakawanda chaizvo, kana kuti ndadisappointa munhu ari kundituma, kana kuti munhu ari kundiinstructor. Muri kupaona shona yacho. Zvoita sokuti vamwe vanhu tiri munhimbe ikai, but vamwe vanhu tinenge tine zvatiri kudya kana kupuwa. Handiti mazviona. Zvinoreva kuti izvozvo tega tinenge taakuita setinodzoka tohwandirana paground, kana kuti toteya dzakateiwa kare. Handiti muri kupaona ka kuti dzikangoyano papa achida kuti dzipinde mudhishi dzese. Asi kunzewo vanhu vanenge vachidini vachiita zvinhu zvineningiri. So nyaya iripo ndikuti ndinotenda zvikuru kuti takanga tatsanangura nezuro paya tichipinda murevolution mugrupu iro riri. Hatina kutanga kusapota revolution nhasi, but chakakonzera kuti vanhu vaite bara ramhanya paya kana kuti mazvake inyaya yekuti vamwe vanhu vanga vakusapota bato ravo ravanoda ivo. Isusu manje takanga taakumanikidzwa kunosapota bato ratisingadi. Iro riri nhasi rauraya nyika iro riri, radai kuti vanhu vachitanga kutuka nezvaro iri. Taibvunza tichiti isusu kana tichitaura zverevolution kuti toda kubvisa Mnangagwa, toti futi toda kubvisa todzosera ZANU futi papower. Saka which means tabvisa ZANU PF mupower, ZANU ipi yacho isu tichida kudzosera ZANU iyoyo imwe chete iyoyo. And kazhinji kachona kana tikanzi izANU yadzokera panzvimbo, hatifaniri kuita sokunge isusu tiri kukambena kubisa Mnangagwa, but tichitokambenera umwe munhu kuti ndiye atoda kuti atopinda ipapo. Saka zvinoreva kuti vachinogure kana variyo pachezvavo vachikambenera vachamisa, kureva kuti ivo pachezvavo vari kutofosa nyika yese kuti idini itevere vachamisa. Saka ndinofanira kunzwisisa kuziva kuti vachamisa kana ndichiwada inini, but vanhu vese havafariri vachamisa. Vane zvikonzero zvavo zvavasingafariri vachamisa. But inini ndinoda hangu vachamisa, it's not a problem. Nevamwe vanoda vachamisa, it's not a problem. The same nekuti kune vanhu vanotoda vachiwenga, but kune vasingatovadi vachiwenga vacho. Kune vanoda uyo, kune vanoda uyo, even vanamonzora chaiwo, munotoona kuti vamwe vanhu vashoma vanotovatevera kana vana Shabangu. But vanhu ivo mukawatarisa the rest, vanhu veZANU, vanhu veopposition vari kuchema nana Shabangu nana Monzora. Saka nyaya yerevolution inofanira kubatwa zvakanaka. Vanhu vanga kwete kuti vanhu vanga vasingainzwisisi. Nokuti chokwadi chiripo, revolution yakauya navaGeza. Ngatitaurirane chokwadi makomrade. Vana Comrade Traore uyo nyoka yamabhunu vakatanga kuuya vari as a campaigner weZANU PF. Ngatitaurirane chokwadi chemene tiri panapa hatisi vana vaduku. Vakatanga kuuya vapesana nevamwe vavo kuZANU PF. I think kuti hondo ya Comrade nyoka yamabhunu vakatanga kutukana vari mumagrupu eZANU PF chete. Vachitukana noise yaingobuda ichizosedzwa kumagrupu eopposition kuti kuZANU PF kuri kuchakachaya vari kutukana ikoko. Kusvikira Comrade nyoka yamabhunu vazovhura channel yavo, vakuchikambena vachitaura maringe nekurwira vachiwenga. VaGeza vasati vapa ground, but yanga isati ya revolution. Revolution inoreva kubatanidza vanhu vese, inoreva kuunganidza vanhu vese. But panguva iyoyo Comrade nyoka yamabhunu vakanga vachifamba nemureza wachiwenga. Vakanga kureva kuti Comrade nyoka yamabhunu vakanga vari a part of ZANU PF.
vakanga vasingatisarudzi kuti varuda kubuda uzano kana kuti varuda kuti vakanga vachikambena vachida kuedza kuita recounda kubvisa vamwe vanhu ivo vachisapota vamwe vanhu muzanu PF. Ngatitaurane chokwadi pagroup anapa. Munhu akauya nerevolution ndavageza. Comrade Nyoka Yemabhunu waona kuti vatungamiriri vokumusoro-soro kwavapesana vageza vakuchibudikira vachitaura zvavari kutaura izvi. Ende vageza vaitadza kuti panguva yachona vakanga vachiita sekuti vaitotadza kuti zvinhu zvese zviri kubva kuna Vachiwenga. Inova ndiyo yakanga iri nzira meaning ya Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka Comrade Nyoka Yemabhunu vakazoshifta ndokuuya kunojoina kusapota vageza. Andini muri kupaona. Ndo pakatanga vageza kutaura kuti ngatibatanei, ndo pakatanga kutaura Nyoka Yemabhunu kuti ngatibatanei tese. Ngatiwiriranei. Kuti Nyoka Yemabhunu uzosiya nyaya yavachiwenga ndini ndakatsura ndikati ukadaro watokonzera confusion isi taakukambena chamisawo futi iwe uchikambena kugroup kwako isi tichikambena uchamisa kusvikira Nyoka Yemabhunu ndo paakasiya akatanga kuchidzoka akapinda muwanhu. Nyoka Yemabhunu akafamba nerevolution. But Nyoka Yemabhunu akanga ari munhu ari punch kudarika even baba Chinogure chaiwo, kudarika even uyo Ningika na Traore, kudarika even Balista, kudarika even Saruwaka, even kudarika Ningirikini uyo Stole, kudarika even vana Mdzingwa, vana Ningi Wafanava, kudarika even vana vakawanda vanda vatisingagoni kutora nemazita. Nyoka Yemabhunu akanga ari pamberi bedu tese pa revolution. Kureva kuti Nyoka Yemabhunu ndiye munhu akanga akubatsira baba Geza kudeliver information inobva kuna vageza ichienda kuningirikini ichienda kuwanhu. Pakutanga vageza vanga vasi pamwe chete naNyoka Yemabhunu. But nokufamba kwenguva nokuona kuti mufana ari kupisa background vageza vakazvinzwisa kuona kuti mufana ari serious. Iye Nyoka Yemabhunu akaona kuti vageza vari serious. Ndo pakaita communication ye magnet yekubatana. Saka ndo pakaita kuti revolution izosimba kita concrete. But munhu akazosimbisa nokukurudzira nokusunga revolution kuti isimbe ndi Nyoka Yemabhunu. Saka chokwadi chiripo ndechekuti tichine vamwe vedu vari kuramba vachitaura nyaya yavachiwenga. Isusu tiri kuti inotamira zvavachamisa. Saka atidi vanhu vanotibata kumeso kuti imimi mirai kutaura zvavachamisa. Muteerere zvana zvavachiwenga. Tinzwe zvavachiwenga. Tiri kutaura tega muno ma champions, ma citizens, ma leaders. Ngataura nechokwadi. Iwewe the moment yaunondibata muromo kuti ndisataura nhau yavachiwenga yavachamisa. But iwewe ndokunzwa uchitaura nyaya yavachiwenga. How do you feel? Ndinofila sei? Totaura here kuti tine kubatana here kana kuti tiri kutakurana musaga sekiti, tiri kubraibana, tiri kuvharana. Ndoda kuti nditaure nyaya yangu iri pakuti ngatisiyei politics dzekuvharana dziya dzekudhara. Kana titi taachinhu one tabatana. Remember kuti vanhu vari munomu vakabva kuma channel vakasiyana siyana, kuma WhatsApp group akasiyana siyana. Remember kuti vanhu vari munomu vanosupporta mapati akasiyana. But chokwadi chiripo ndechekuti takakurura zvese kuti isusu ngaiti timbomira kunya kurumbidza maningi zvema political leaders izvi. Titaure nhau yemunhu watiri kurwa naye munanga agwa neZANU PF yacho. Saka chokwadi chiripo ndoda kuti nditsanangure ndichiti isusu we opposition takazvipira kujoina kusupporta veZANU PF. Vasiri kuda munangagwa. Ndo zvatauti kutaurire vari kuZANU kuti muzvizive takazvipira kukusupportai. Ende tikazvipira kukujoinai. Ende tiri kukurudzira vanhu background kuti vajoine zviri kudiwa nevanhu veZANU PF. Imimi vanhu veZANU PF tiri kuda kuonawo sacrifice yenyu kujoina kusupporta zviri kudiwa nevanhu veopposition. Nekusupportawo vanhu veopposition. Nekukurudzirawo vanhu veopposition. Kwamuri ikoko kumachannel kwamuri ikoko, kuma group kwamuri ikoko. Kana mukanga mukapinza mazita evanhu vari kuZANU PF, toda kuti mupinzewo mazita evanhu vari kuopposition. Wana baba Chamisa nevamwe. Nyaya yekunzi ngatirowe vakadzi tabva kubhawa. Muoro wasaga mwachirwa mukadzi. Mangwana mukadzi wako ndiye ofuma achirwara. Ndo yatisiri kuda nyaya yekuti tiputse bato yeopposition. Nokuti tabatana isusu tisina kubatana tichisupporta ZANU PF. Kana kuti tiputse ZANU PF nokuti tabatana asi tichienda kunoputsa ZANU PF. Aisiriyo program ye revolution. Vane mishayawo mapato awo. But isusu tisemapato tiri vana vemuZimbabwe. Remember, ndini baba Chinogure ndiri kutaura.
ngatisiyei kupesha vatungamiriri kurovana, kurwisana, kuvengana, kana kuti vatungamiriri zvinhu zvavasiri kutiudza kana zvavasiri kutaura, nepamusana pekuti tiri kutsvaga sadza kana kuti tiri kutsvaga ground rekuti tiwane chimwe something kana nyika yanaka. Vamwe vanotageta kuitwa maminista, vamwe vanotageta kuitwa mamp, vamwe vanotageta kuita makansela, vamwe vanotageta kuitwa mhezi yepachanza, mukadzi mudiki, vamwe vanotageta kuitwa vanyashide, vamwe vanotageta kuzopuwa bhegi remari, vamwe vanotageta kuzoitwa number 1 kumahiro ese. Ngatimbomirai izvozvo, tese number 1 tinoida, but umwe neumwe nyika iri kumuziva. Muchaona tichitaura zvatokutaura zvese izvi, vanhu vari kunyora history dzevanhu dziri kubuda dziripo. Hondo yapera, vanhu vese vakarwa hondo, but kune mahistory anotaurwa nezvawo. Saka history yaTraore haimboita zvokutaurwa kukurudzirwa mumagrupu, kana kuti yava Chinogurei, kana kuti yava Saruwaka, kana kuti yava Mapengo, kana kuti yava Balista, kana kuti yava Bachipeneti, kana kuti ya Comrade Tocha Tocha, kana kuti ya Junior Ngigeza, kana kuti an other iri kutozikanwa. Even mukaenda kuna ana Jeff Judah une history yake yematorero azviri kuitwa nevanhu maonero avari kumuita. Hakuna munhu anorwa hondo asina history yaanozikanwa nayo. Ane muri kupaona? Saka history vanhu vari kunyora, nyika iri kunyora, iri kurekodha pasi. Chokwadi chiripo, ngatirege kuzvikuwadza nekutsvaga number 1 kuda kudarika umwe munhu, kuda kudarika rimwe group, kana kudarika imwe channel, kana kudarika rimwe bato. Nawo chiri kudiwa makwikwi aripo ndeyekuti tishandire pamwe chete, tiungane pamwe chete, tibatire pamwe chete, tochisiya tribalism, tochisiya rusaro raganda nezvemapato. Nasi timboumba bato rakazvimirira risinei nezvematokerwo enyika, asi mumwe nomwe unoziva bato rake. Timboumba bato remushandira pamwe, remufamba pamwe, remubatira pamwe, kuita against mbavha dziri kushanda nana ED, mbavha dzazara muZANU PF. Bato ratiri kuda kuzama kununura iwewe weZANU neni opposition, ibato reZANU PF rakare iroro. Ndo rauraya nyika, ndo rakombwa nembavha, ndo razara mhondi, ndo razara problem, ndo ratiri kuti isusu toda kuti tizame kuchibatsirana iroro bato iroro zvakare. Ndo rakapedza kuparadza vanhu munyika, ndo rakapedza kudestroya elections akasiyana siyana richiriga. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu tiri kuti hatigone kuzvikudza kuita vana nhubu, vanhu veopposition, kwete. Tinofana kuona kuti kana tikaramba tichingoti chamisa tinopedza ka 100 days tingoti chamisa, unosvika kuchembera chamisa wacho kusvika utobata mudonzvo, kusvika bato rera parara. So kuti chamisa akasike kutonga ndo kana tikabatana tikamira pamwe chete, tikaita chinhu chimwe chete, nekuti kune vane heavyweights, vane mhasuru vari kuZANU vanogona kubatsira kuti chimurenga chifambe, kune vane mhasuru vari kuopposition vanogona kubatsira kuti chimurenga chifambe. After that tochiwa nefreedom yekugadzirisa referendum yedu, yekugadzirisa ningirikini yedu, reforms edu, yekugadzirisa nyika yedu, tochitsvaga kuti tigadzise president uri kudiwa nevanhu zviri pamutemo, nyika yedu idzokere payakanga iri kudhara. Saka ndinotenda zvikuru kuti muno ndichitaura kudai, so tiri kuda kuti tikumbirise zvikuru waya vemadonations, wokuti madonations vazhinji vakanga vachiita madonations. Iko zvine izvi vamwe vakazuka kuti hatasiya politics, ndaitaura nasekuru wangu Masese achiita siya, but ndo vanhu vakanga vachiita madonations kubvira vana Naskala vaiteera nyaya dzemadonations vachibatsiridza vachikurudzira vanhu kusvika panhingirikini apa vaita madonations. Tine madonations mamwe akaitwa akawanda muchano yanyoka yemabhunu, mamwe paakaenda nako hatina kuzokunzwisisa, mamwe achona hazvina kuzonzwisika kana mazvo. Izvozvo handizvo nyaya yatabatanira nayo kuti tidzokere pakunodyiwa sematemba takasvinura, kana kuti pakunoshandiswa nevanhu vanozviti vakangwara, kana kuti tine vanhu vari kuti isusu terera isusu nechane wedu. Nyaya iripo ndeyekuti kana tichita zvinhu zvokuti tinoda kusunungura nyoka yemabhunu, toda kurwira nyoka yemabhunu, haisi nyaya yekubatana mutsipa kana kumanikidzana, but inyaya yemushandira pamwe, nyaya yerudo, nyaya yekuzadzisa, nyaya yekuimbisana. Toziva kuti kana nyika ichinzi iri kuita madonations, iri kuita madonations ari straight, not yechifetefete yechioko muhomwe ayaya ekutsvaga sadza aya. Nokuti takadai so tese mukati megroup muchannel mumaleaders atiri muno, vamwe tinotozivana kuti tiri matsodzimo muno, ani muri kupaonaka, but hatigone kunongedzana because tinoputsa revolution. Ani muri kupaona, vamwe tiri straight, tiri kufamba muchokwadi chaiyo. Inda inoruma munhu akapfeka sutu wakomana, toda kutaurira ichokwadi. Imomo murevolution matiri imomo hamushaikwi inda imomo, hamushaikwi inda imomo muno murevolution yatiri mumaleaders atiri muno. Saka tinoda kuti vanhu ivavo ngavabvise hunhu hwavakanga vachiita vari kumachannel avo, aidha kuchannel yanyoka yemabhunu ngavatsvete hunhu ihwohwo,
aidha utsane baba Chinogure kuchannel yawo ngavatsvete hunhu iwowo, aidha Nyoka Traore ngaatsvete hunhu humwe hwaari kufamba nawo. Kana muchiti revolution taapamwe chete, tochitora hunhu hwerevolution, kana ari Mapengo, kana ari Saruwaka, kana ari Stole, kana ari Jeff Chipeneti, kana ari ani as other majournalist atinawo munomu, vangava vamwe political vanageza revolution nevamwe vakasiyana siyana. Ngatisiye hunhu hwekuya kuzovhevha vaChinogure kuti vaise musoro musungo wako. Ipapo tinogona kuti tichifamba tobvajanana tonyandurana. Saka nyaya iripo ndeyekuti machampions nemaleaders tiri panapa, ngatisiyei corruption, ngatisiyei utsotsi, ngatisiyei ruwengo. Takambotukana tikarwisana panapa, vanhu vazhinji takapera kutukana panapa. Ini tono vanhu vakawanda vandakatuka pano pachannel panapa, uri pachannel panapa. Ndinofanira kusacrifice kusvipira kutaura ndega nemuromo wangu. Sometimes ndandisina kuziva, ndakatsinzira vageza vakati kune vakanga vasati vasvinura. Sometimes zvimwe zvinhu zvaitwa kuchannel yaNyoka yeMabhunda ndakatotsinzira, ndakafafungwa, ndakafafocus. Sometimes vanhu vari kuchannel iwe vane zvimwe zvinhu zvavanga vakafafocus. Asi nokuenda nokuziva vana tocha comrade vakati aiwa varume zvatakakuita hazvisiri izvo. Ko vaChinogurei maitirei kudaro kuita mangoromera nevamwe? Even vageza chayo ngatirege kuita mangoromera navo. Vachiwe ngatirege kuita mangoromera kana vachamisa, kana kuti vanga vana Saruwaka, kana kuti vana Traore, vana Ningirikini, vana Chipeneti. Ngatibatane tiite chinhu chimwe chete. Amuone kuti tinenge taakurasika here, kana kuti imi mune maakurasika vaChinogurei, kana kuti sitaakurasika, kana ini ndaakurasika ndikakuatakai. Tikanzwisisa kuona kuti ashuwa comrade vari kutaura chokwadi. Isusu tikati uyu ane channel yakautaura zvake, uyu ane channel yakautaura zvake, uyu ane channel yakautaura zvake, uyu ane WhatsApp group rakautaura zvake, tese tiri kurwisana neZANU-PF but hatijidzana, hatina kubatana. Which means isusu tiri kutosekwa nevanhu veZANU vacho, vaMunangagwa wacho. Saka ZANU tofanira kuziva kuti yakatsemuka pari zvinezvi. Kune maZANU-PF akamirana nababa Gezana nababa Chiwenga. Kune maZANU-PF akamirana naMunangagwa ari ega, naana Kazemera naZiyambi nevanhu vake. Kune opposition dzakawanda munyika, but vanotoziva kuti opposition chaiyo iri kuzikanwa ndiNelson Chamisa pamwe chete nebato rake nemamembers ake nemasupporters ake. But maopposition ari munyika akawandisa Sterek akapandukira Chamisa, kana takabuda muna Chamisa akashandiswa. Saka ndiri kukumbirai zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira even kuputsa kuti nyika kudai so, veopposition vatorimo futi mukudominata kuputsa nyika ikoko. Wamwe vangati baba Chinogure kutaura sei? Kona suno vana Ningirikini vari kupi? Vana Shabangu vari kupi nasu? Vana Monzora vari kupi? Vana uyo Wilson Ncube vari kupi? Nasu uno ma-MPs ema-oppositions asiriwe raipiwa mastendi nemari muNingirikini. Vana Mafume vanga vari vechi. So tine vanhu vakawanda vakadominata vachibva kuopposition, vakatobatsira ZANU-PF yacho kutodzika mureza wekuponda vanhu, ende vakabatsiridza kunyonganisa maelection vachipandukira Chamisa. Tine vanhu vari kuZANU-PF mhondi dzakapedza kuuraya vanhu, dzichiparadza vanhu, dzichikominata, dzichishanda nevanhu vakanga vakawanda muna Chamisa. Vanhu vakanga vakanyura tichifunza kuti tine bato nawo, ndo vakanga vachitotengesa vanhu, kuurayisa vanhu, vachironga nevanhu ivavo. Saka tine vanhu vari kuZANU-PF vasiri straight, vasiri ZANU-PF chaiyo yakarwiwa nemacomrade, vakutsvaka kuita business nyika yeZimbabwe. Tizvizive izvozvo. Saka isusu sevaZimbabweans ngatichibatanai, tirege kunyanya kurumbidza mazita avanhu, titange tarwa hondo. Pari zvino kana vanhu vari muhondoka haugone kufamba, kana vairwa hondoka, vana Gungwa vachirwa hondoka vachiti Mnangagwa Mugabe uchauya uzotonga Zimbabwe. Asi kuti Mugabe wakazoita kuiswa navanhu, vakazosarudzwa navanhu. Saka isusu ngativei neshoko rimwe chete rokuti ngatirwirei nyika pari zvino, kwete kuti tiri kurwa uku tiri kutotaura zvapresident vatiri kuda kuti aise. Hondo yacho irwi hondo here manje? Tichataka kakurovana, veopposition tichataka kutaurana kuti amazana ada kuti shandisa manje. Vanotonanga tinopenga isu takapusa ireso. VeZANU vofuta vachiti asi maopposition hadi kushanda nevamwe vakomana, asi maopposition but vanoziva zvikuitwa neunhu hweZANU-PF. Saka veZANU havagone kuona huipi hwawo, veopposition havagone kuona futi maweakness awo. Chokwadi chiripo ndechekuti isusu tikabisa mweya wokuwengana tichiudza vanhu machannel matiri, mumagrupu matiri, kuti nyaya iripo haisi yokuti tiri kuenda kumaelection kana tiriita zvemaelection, tiri muhondo. Saka muhondo ngatibatanei, tisiye zvemaprevious nokuvengana, tikunde muwengi watinaye nhasi uno 2030 isabudirira, ende Mnangagwa abude pachigaro, abve pachigaro. Ndinokutenda mazvita, muwe nezuva rakanaka. Ndi baba wachino.